inotsva, huni inokuchidzirwa inotsva. Paanenge pane munhu anodzikuchidzira, so kuona munhu achikuchidzira huni, moto unoramba uchienda mberi. Munhu ari kukudza information. He who gossips with you will always gossip about you. He who gossips with you will always gossip about you. Munhu anoita makuwa newe, ningakakuti, follow that person. Mindiro dzanenge wapa ipapo nedzimwe dzanenge azvipa iye anosvika kuti ndiwe. That's why mchona kuti makuwa mazhinji anowanzopera mukasanganisa vanhu vese. Ende vanhu vane makuwa havadi, but please usazonditengesa, please iyi nyaya ndoda kuudza ndeyako nini. Pandikakudza aiwa inzwa toda kupinda isu zvachaita share ka story aka pane ka story kandakaverenga muyi hatika share mugroup apa plan iyi ndokuti mumudze kuti varume vese anohura. That's why uchiti ukanzwa murume, listen my friends, ukanzwa shamwari yako uchiti varume vese anohura man, don't take that for granted. Vamwe venyu nokuzungaira tokunzwa uchiti wanga adero no ukanzwa shamwari dzako uchiti varume mazuva ano vangohura man. Kwabahwa wako bururu chanza ndafidzo nozviziva ndisanda mune luck wana wisdom yakadai iwazvo ukona shamwari dzako dzese dzichiti aiwa varume iko zvino dzisisina faith mune mamwe marelationships. Shamwari dzako dzichingotaura zvisina faith mune mamwe marelationships. Pane zvadzadowa apa kuti murume wako kana kuti pane vamuona unonzwa achiti mazuva ano varume vekuzimbabwe vangoda varume kuzimbabwe vakuda varungu. Shamwari bururu, murume wako anenge adoonekwa nemurungu. Hafidzo kana dzechingori nyaya ndo zvinoita vakazungaira izvozvo. So I laugh sometimes chinza wangu adero pamalive. Munhu wokutanga anoziva kuti murume wako anohura hasi munhu wekure, if your friend, because murume anohura zvaanowanzoita ka anotanga kutraya friend yako. Handisoda kuti muvengane, but let me tell you this, munhu wokutanga wasingafaniri kukonererwa pamberi pake ifriend yako. Chidzo rutudi udo ativenganisa mafriend. No, I'll tell you 3 reasons. Reason number 1, friend yako iyo ifriend yako ikaziva chihure chako, sei uchiti friend yako ikaziva chihure chako today, ka secret yako yekuti wakabvisa nhumbu today, next week murume wako anenge akuzviziva. Zvibvunza mubvunzo iyoyo. Iwe unokuda kuti unobudza vanhu vakawanda ka unopedzisira wafungira wekure. Let me tell you. Handidi kupesanisai. Handiri kuona kuti iwe wakataura kuti murume wako anonaka iwe, because you're stupid. Shamwari yako yauya ikakuudza kuti mai mwana indakumba kwangu ane nzara, murume wangu haichamiri. There's nothing wrong with that. Iwe chereka kuti indanzwa kuno ndongokwigwa every night, ina handicharide, ndizirume racho handicharide. Iyo doti saka uyu unokwira everyday indi akadonaka murume wacho. Vamwe wenyu you go to as far as saying ane hombe uyu, murume wanga ane hombe, muchitonyeba futi. Handiri kuudza shamwari dzako kuti murume ane hombe wega nomurume wako. Iye ane murume ane kadora, wamudza kuti wako ane hombe. Ona iye anoziva kuti andori nebody structure better than yako. Achitarisa murume wako unoziva kuti ndaizviona pana ndichiri married. Sometimes shamwari dzemunoidziva dzichikuti kana aripo makadini amapira, then kana vari vega unzwa achikudana nezita. Ndichichinja subject. Hausati wambozvinotiisa here kuti dzimwe nguva shamwari dzemurume wako iwowo zvinoitika both sides kaizvo. Shamwari dzemurume wako kana uripo, makadii maitakudzwa, makadii maitaku, tiripo makadiniwo, mai mupondi makadii. But kana vakasangana newe mutauni uri wega, ndeipi yako shamwari?
Hang on a minute. Rega kuzungaira kana nyepedzero zungaira. That is saying something. Genuine people will respect you. Murume aripo, murume asipo. Nemwanhukadzi ndimi munozvitengesa. So I can tell with all right. Saka pa chaunotya chi. Okay, let me ndoda kutsvagira zvinhu 5 zvazvingokuudzai. Ndikakunyengai uri mukadzi wemunhu iwo. Ndikakusmile. Oh, I'm a very good smiler. With my ugly teeth, I can smile, and I've got big eyes. Ndikakunyengai ukatanga kuti ayo unondirovesa nemukadzi wako. You are actually telling me kuti iwe shamari kana uchikwanisa kuita secret ndokuda. Iwo murume, let me tell you, murume ukanyenga munhu akati ai mondirovesa nemukadzi wako. Don't be silly. Wadiwa kudhara munhu yari kuzama kukuudza kuti inzwaka, if you know how to do it secretly, mukadzi wako akasati bata wapinda. Iwe uramba uchingonyenga munhu akakuda kudhara. Changosara chiprova kuti mukadzi wako harovi, watodiwa. Kuenda munyepedzero dzungaira so nananzeze vanhu vasina kudzidza monetsa. Wamunzwa munhu achati unondirovesa nemukadzi wako handidi zvangu ini. Iwe tanga baby ndokuda kani. Iwe wabudziwa reason. Mukadzi ndo problem apa. So all you need to do now kungotaura ndina mukadzi ndogara ndega. Watodiwa, watokwira, usiku ikoko unotopiwa. Rega kuzungaira iwe musoro pangu. Pota muchiteera malive angu. Okay, number 2. Mama ndokudai. Ndiri mukadzi wemunhu inini. In other words, ari kuti denda ndisiri mukadzi wemunhu. Ndokuda. Chirega kuti unondirambire. Una kurambwa. IQ yenyu iri low. IQ yenyu iri low. Munhu akati iwe ndiri mukadzi wemunhu ini. Ari kuti ndokuda. Asi hangu ndine mukadzi. Number 3 ndeipi imwe mhinduro ndoda kupai futi. Mai guru imimi. Vana mai guru makakwirwa nana bamunini nenyaya iyoyi. Mai guru imimi. Ungandigona iwewo. Uri mwana mudiki iwe ungandigona iwewo. Mai guru vari kutoti iwe prove kuti ungandigona here. Iwewo mai guru vanoti ungandigona here. Ukadongo chidongokurira zvako bhurugu bamunini, kurirai bhurugu mumira apa muti ndokugonai iyo. Uone mai guru vachibvunda nezhara yavanayo. Kana uri mai guru vanetsika mfango kuti bamunini, I'm not that type of. And listen vanhukadzi chaivo vakazvibata havawanzisasira munoita tokubata inzwaka. Listen boys, musafa makateerera mukadzi anogara akangozvipupura kuti ndiri holy. Holiness haipupurwi, inoonekwa. Nandihuri, nandinyengwa, ndijairigwa. Maiwe. Ndova ndobata sketi nechirebvu ivavo. Hautombokuriri bhurugu ngosana pasaidi. Holiness hainyanyi kutaugwa. Inotaugwa once haidzokorogwi. Munhu ane zvivi kazhinji kacho anoda kuzvikwenenzvura kuti vanhu vese vati ari holy. Nevafundisi ndibata mukadzi womunhu. Diaborosiwe. Munhu anoti handibati mukadzi womunhu. Asingabati mukadzi womunhu anoonekwa sei nhaifidzo. Right. Rule number 1. Munhu asingabati mukadzi womunhu anoonekwa nokusangotaura nevakadzi vemunhu. He likes to joke with me. Murume wewe anonakidza komana. He likes to joke. Iwe musoro pangu. Watokwirwa iwe. Iwe unoona fidza achitaura nevachingonanzvirana. It's so easy kuona munhu ari kutaurana newe, especially murume. Kule ananzvirana. Kana iye makadziswa kuti unoona mukadzi wake, imwe mani imwe musadero shuro kwamafudzi. Handizvo zvinoita mawina wakati mugaba. Handizvo zvinoita mawina kaizvo. Hanzi mukati muri holy toes teaser. Munhu anomunzwa. Unzati. Inenova 9 times out of 10 vakadzi vese vanokuti unorara paside pangapa. Unorara kutofuma pasina zvaitika. Vese vakadzi vakandidero vese kana ndaivada ndakavarara. Easy. Iyo ndo easy. Kuda kuti ukwedere padhuze ufunga kuti onza akuda kuenda nedoro.
hai ndambomwa siroka feel tips here nemane zvakaplanwa kare. Uchimborarirei pasaidhi nemunhu asiri murume wako? Inini shamwari, inini unokwanisa kutorara apa kutoedza ndisina mbokubata apa, unoparara apa kuda kuti uya urare. Haudzivatiwe. Takadzifambira nyaya dzindodziziya. Number 4, ukaona munhu ane nyaya dzechihure, mukadzi wanenge anohurana nenge, mukadzi ane projection kupsychology. Munhu iyeye anofarira nyaya dzechihure because ndokusaidi kwake. The more the people vachinzi mahure, the more she thinks she's covering herself, kana kuti the more he thinks he's covering herself. Vamwe venyu, mukadzi wangu akazvibata ini, shamwari dzake dzese dzinohura ndi iye anenge abata dhishi remazai. Haufambe nzira imwe, Bhaibheri rakadero. Haufambe nzira imwe. Hakuna vaviri vangafamba nzira imwe chete vasingaite nyaya vese, hazviite. So uri kunzwa mukadzi wakachitaura shamwari, murume wako unomudza achitaura kuti mafesi angu handiatraste panapa, handiade panapa, asatomboya ndisipo. Mahure vanohura vese sha. Inozviziva kuti iye ikangopiwa chance kumukadzi weshamwari yayo inokwira, saka ichitila kuti ichakwirigwa wayo. But kashoma kuti uzvifunge kana wari murudo. Toramba jinda here. Toramba jinda. Number 5. Ukanga uchifamba kana kuti ukanga uri wega kana kuti ukaoneka akakuwanawo nevamwe vanhu vechirume, uchanga mamuchita nyaya dzei. Iye munhu iye anozviziva kuti kana anga ari iye ungada achita chihure. Chihure chinoprojectiwa. So this is why uchiona kuti vanhu vanohura stereki ndo vanonyanya kuakiswa vafuti stereki. Iwe unenge uri kuhura neshamwari yangu, ndakuona imatarisana. Don't panic. Mutarisewo kana ari pavanhu. Ukaona wanenge achitarisana the way akuakiza iyoyo ari kudana, ukadongono research uchadoona kuti ari kumuda kana say that. Listen, vakadzi vamwe vanotongonyara kukuudzai. Varume venyu vaanzwa nekuvanyenga. Une lucky kuti vamwe vakadzi vanoda vanokunzwira tsitsi. Kune vamwe vakadzi vanoda kunzwira tsitsi. I remember ndichina mukadzi, kuna vakadzi vaitondodza unozati iwo dene muramu wako uri wakaroora ka takakukwira kudhara tozviziva kuti ndoda tikwira iwo. Why? Uchita mukadzi wako zvakakanyarira anonzwisa tsitsi uya. Ada wangoida nemwe mukadzi anotaurisa so. Ndakakukwira kudhara. Ende vanotokudza chokwadi. And deep down I don't know, anenge vane point. So vakadzi vanozviziva. Hapana munhu anonyepedzera kuzungaira. Listen, musanyepedzera kuzungaira. Nemwe varume musanyepedzera kuzungaira. Munhu anoda kukwira unoda muziva kuti uyu munhu anoda ndikwira. And it's so easy to resist munhu anoda kukwira. Because unenge wadozviziva kuti anoda kukwira. Izvi zvimwe zvatingazongosara toita izvi vakadzi kuda pretenda kuzungaira kuti ndasingati muzinto zvanga achindifungira nema. Munhu anoda kukwirwa naFidzo unoda uyu munhu anoda uyu munhu Fidzo anoda ndikwira Fidzo. Ende unonzwa munhu ati hausi type yangu iwo. Kana waribata tirada kukwira zirume ronyeba. Handihwira nana kadere. Handida varume kadzi vakobva. Iwe iwongo wachimutarisa sezvo. And you'll feel bad. Ndakafungira hangu kuti murume uyu anda vanhu vakobva. Utofeel bad, I'm so ugly. Handitodi handisi type yaFidzo nema. Inema ndo zvoita varume rese reirabakwa kana kuti munhu wese anenge abata kuti wamubata titsotsi. Musi anenge achiti handidi. Vamwe vanhu they will harass you and pull you down to lose the confidence vagokukwira. So be very, very careful, ladies. Mukasangana nemurume anoti handidi vakadzi vakobva, handidi tumaslimini. Vanhu ivavo vanzwa nokukwira madhafu. Munhu anokwara achiti handidi mukadzi ane dumbu, vanzwa nokukwira vakadzi ane dumbu. Iwe unobva wafila kuti handide. By the moment unenge uchifunga kuti handide, musi vanozongoshowa interest, ubva watoona senge it's a privilege. Inonzi reverse psychology. Unobva wafunga kuti yatova privilege. Murume uya asingadi vakadzi vadhafu akundiapproacha. Pano kubata zamwe zvarudo ndibata wotovhura makumbo zvakutondi kwauri isurprise, but kwaari akakurova nepsychology anobaya anything chine buri murume uyu. Hana type uyu. Hana type. Kuzvikwidza chikero chenhema. Hatomborina type mfesi yeyo.
He's lying to you. So that's another method, number 6. And then be very, very careful. So don't end that. So tadzidza munozovona live imamega mangwana moteeresa muri 1 moteerera muchidzika nayo